Papa she say. Itana uya mashu. Papa she say. Hello. Hello. Yapera moto nei. Hello. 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 Zirize. Hello. Phone ya yapera moto nei. Hello. Rega ndonoona kapfupa andisiro pa moto. Rega ndonoona kapfupa ane moto. Anondisira pa moto. Zvize komdara. Goza kamira sei? Ndara kapfupa ndurudo yakakujeni. What about? Ndaida kuti mundisiroka pa moto phone yangu yapera moto. Mundisiro pa moto. Phone pa moto. Pane munhu anachitotaura naye ane madhira akanaka sha. Okay. Mundisiro pa moto mndara ndozokuona ai mndara haisi nyaya. Pane munhu atori nemadhira akanaka. Tondi, wandikuisire pa moto. Wandisiro pa moto mwangu. Tokona kutongojabula unoziva madhiri edu aya. Pa moto boy here. Undisiro pa moto chatu toita madhiri. Tondi, I'm asking, pa moto boy here. Ndisiro pa moto. Toita madhiri anoita kuti zvibude. Pa moto? Pa moto. Boy here. Shuwa mwangu, unenge wagona zingaite. Don't worry. Yeah. Usazoregera, usakangangwa. Don't worry. Isapa moto. Don't worry. Kumberi. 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 Usazokanganwa. Kumberi. Uisapa moto mwangu. Phone yako ina pa moto hii. Kumberi. Kumberi. Phone ilipa moto. Ilipa moto. Ilipa moto. Rega ndonoraisa phone pa moto here because anogona kukanganwa. Asal. Kumberi. Maisa phone pa moto here. Pa moto. Because pane madhira arida kuita saka yaane moto here. Waisa pa moto here. Asal. Leza phone pa moto. Yaane moto here. Amende ni moto here. Waisa ndati isapa charger alfa madhiri sha. Ilipo asira apera. Phone ilipo pa moto. Ndati isapa moto batiza moto. Ndati isapa charger. Asal mati phone pa moto. Ndati isapa moto we charger. Kwete moto yokudziya. Ani mati boy here pai. Asawira. Ndopambira nyaya dzacho. Ndati boy here ka3. Ndikati phone pa moto. Ilipo pa moto. Ndapererwa ini. Ndati isapa phone pa charger. Ndati zvonisa pa charger. Unotaura kuti chiko ipapa. Wanditi nini? Ndaunesa phone pa moto. Ilipo moto hii. Ndati zvonisa pa charger. Hana kuti isapa moto ini. I'm very sorry. Ndauti isapa charger. Ngochida kubikisa here phone iyo inobvira here nayo. Amaiwe sorry. Ndati zvonisa pa charger. Hana kuti isapa moto. Unoyatsva manje apa yakabva mhiri. Ndati isapa moto here. Ndondi wandisipa moto. Isapa charger. Uyi moto. Una madhiri adhakwa pa. Uyi moto. Saka unozofambira here nyaya dzacho. Fambira here nyaya dzacho neiwe. Saka ndoikufi. Mwangu zadaro.